Hapo mbona? Hapa tukuisepa nje. Nemataka. Hapo ndivyo kile. Sasa goride unosara ripa papa. Kwa tatu ngoenda unatengesa. Hapana zimwe zokusaita futi. Komana. Anditi ndinobabvundira. Uda mari chisiku. Ngazo kunono kwa. Nano andakatomisawo chinthu kudzoka nemari saka vanenge vakandimirira. Sadaka. Ivo Aiwa isairi kana komana. muringoramba muchiti dzadza imi. Pandopo wafunga wa. Mati? Tati hapa ndopo wafunga wa. Pechi wako chikandirimo mufuti. Iwe kandi chimbaita zvokugara pasi chigara pasi. Saka yacho haripindi mo. Hapana goride rinenge rasara. Anoda kuti rigoride. Ndani chibvunza zveshe. Tinga vanhu vachirova serious. Nanga concentrate nemari. Saka zvandakatoita zvekufara-fara izvi hazvibiri. Mari inodonha pauchiita zvitina bari. Muna inhonga. Saka mombe dzakatomirirawo goride dzakagara dzakatarisa kuno. Mbudza chimbonyarara. Kuita nezvebasa. Mabhaya akatomiriwa. Saka goride rikadonhera mumvura mombe padziri dzakumwa mvura hadzizomwe goride racho kuti. Zviumwa mvura todzo. Seko. Ndakajira. Ta. Akarapa. Ndakuti wenza kajira. Wakutanga kuti hazvina basa. Zvichikira kuti mombe dzinogona kumwa goride. Saka nyama inenge yatova negoride kana mombe yacho ikazo. Kudzodza chimbonyarara. Kuita seko. Asi apa hamuchatogezi matogeza. Kutongosvika tozora mafuta. Mvura naya. Sekura sari zvaito. Pokajira. Jira? Pokajira kukarapa. Ata. Jira rinenge richishambi. Wakakwana leo. Jadi. Saka ukandire jira. Saka mwana muda jira. Saka ndakuti kanda umiro. Dai mangotibata jira. Ndipo kuno jira. Ndipe jira racho. Goride rinenge ratokupinda mumusoro. Wapita unga munharo wamadhiragi. Apa mazuvaano senge izvozvi sekuri mukaita zvinhu zvemadhiragi ka. Unogona kutokuendesai kune senda yakavhurwa namamai edu. Mamatoita chibhunduru muri ikoko. Kusokwigirai mabhanana nemaorenji. Tarisei murwere wangu. Matoti aiwa tinai. Akuita nani. Ndichitokuudza kuti inini itai zvakanaka. Nditoita basa muzukuru mozoya neyoga.
ndati mvura kushara Oh. imo mudzifi ndodira ndati mbichana kana wakomana ndodira bichana ndika yakawanda isingangotora tushomanana pano sapa mavhu ese aya ndo chete tunhu twabude papo ndozvungu zvawata sana hapando zvawata seunoda kuzivawo still hausi kutoona kuti mudzifi usina kuendeka sana totsvaga pekuviga handika nditoda kupisa andida godhi racho rirapo here dzisitori takura dhishi iri kana komana lesazi ha yafa abo timbotsvaka sati akuendawo tafana nopisa saka tikapisa tobva taenda unotengeka